Go and find out. I know I've been to a place where I saw goats, mbudzi, dzinodhura kupfuura mombe. Goats that are more expensive than cattle. It's a poor goat. Not much more expensive than these little cows of yours. Mbudzi. A goat. Abraham was rich in what? Wala ndakachipa lacho rinita mari. Tombotangira pane rakachipa. Tisatenda kupa limit. Pa fair chepo. Tongotangira pa 4 wire. $400. Yeah, ndo kadikdik kanenga ndo katoti kadikdik kacho. Kantangira pa 4 wire. $400. $100 ari for mbudzi. Mbudzi dzosita mari. Radzedu noma. Kuningrini kunonzi kudande. Ma $10. Saurati wani notenga dzikani 40. Teka 40 mda. Yeah, saka. So nyama yacho asi impudzi dzinorombeswa here. No. Ndio kana ita price yakadaro ka. Una mkoma. Ndimbere kuda. Amana msatamina mkoma mchidaro. Nai. Amsuka ndigotera. Wana zairoba Egypt. Dzinosvika. But manje dzinotosvika dzinedze kuma 1.5. Mbudzi 1. 2000. Mbudzi 1. Ichoverengero re. Yeah, 1 million inosvika mbudzi idzodzidzi. Patongo mudhara nechigotora chake so anochibhiga. Upenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge Zigo, tichakudanai kumabiko. So work on an ability, work on skill, improve your hands, work like a spider. Why should you think selling onions is not a serious business? Are there no onions in TM? Are you not buying tomatoes from Spa? Same business at a larger scale. They are all getting those tomatoes from Mbarimsika there. Find something that you can sell. It's not only about how much you are making. Take an account also of the resin. You are becoming an experienced businessman selling so little things. But you are getting accustomed to the marketplace. It will be registered that you've been doing business for years. You haven't made much in terms of money, but in terms of pearls, experience. Why are we thinking of massive things? Go back there, sell little things. Little things. Little things. Little things. Little things. Little things. Some few days ago, I don't know, mazaenda kumboda. Atachika kumusha. Mama mzukari mama uti mazaya atachika kumusha ayai. Angari yellow. I used to yellow chai. I was saying to Mom a few days ago that I really miss those eggs we used to have back in the village. They were really yellow. And they were tastier than the ones we're eating now. And I said, why is the difference? And she said, no, these are from the village, the same village. You are running away from chasing after these modern ones. So where do we get the eggs of traditional chickens? Is that right? They are so difficult to come across. But they're also supposed to be more expensive. Isn't that right? Yes. Businesses are there. You don't need 100 hectares.
to become a farmer. A 10-hectare piece of land. Do you know how many tons you can produce from 10 hectares of butternut? Do you know how much is a ton of butternut? Go and do your research. A ton. Go and calculate how much is a ton of onions. 1 ton. Go and find out. Go and find out. I know I've been to a place where I saw goats, mbudzi, zinodhura kufura mombe. Goats that are more expensive than cattle. It's a poor goat. Not much more expensive than these little cows of yours. Mbudzi. A goat. Abraham was rich in what? Yes. That's wealth. Yeah. That's wealth. You can run a business from now. Capital injection. No, you are the first one to inject. Yo, Chibaba, yo, inonzi Zigo TV. Yes. Hey. Msikangano ku subscribe, neku share, neku like. Zigo TV. Echo. Nyara nyara. Tajara, ladies and gentlemen, but it's really a little unconventional. Wadi. This. Better announce the legend. Yes, I announced him. But the answer that unganira manje unongeta titangane video la Makandiwa and then to that Maskiri. Zvineka correlation. Azomeka sense. And atanga tambo welcome a legend. Madi mda. Say chimdara zviri say bo ndikunakirwa nasi. Mongo chimotorera 3 maline straight. Ndoruma Apple saifu mbaibiri iPhone yontedzera nchitaura na Siri Alicious Maskiri tatekura asiri producer wa Felinandi. What is what? I think Zoda podcast. But quick. What is what as a Felinandi? Neza. There's Alicious. Nice. Producer wa Felinandi. Anonza Alicious. Anonza Alicious. Alicious anoti that ma. Yeah. Just aruji Alicious asiri producer wa Felinandi. Alicious. Yeah, the Alicious emo Maskiri. Look Maskiri. Yeah. Anyway, now striva yensi. Va unoona titi Maskiri katakakura terera Maskiri. So respect manje notkwaza. Striva yensi vamudara Maskiri. Aiwa ndizvo boys andafara matsika nasi mambotsika mamboyozona chi ma projects and yes ma musician ari kuboma ma projects ari different. Wakawanda ari kungoita zvimwewo ma projects akawanda ari different. Susu mungoona panapa chi panapa ndepembudzi panapa. Ndepembudzi. Mbudzi dzindo mbudzi dzatinofudza ere ku adzakasiyana aya mabuwa gods aya. Mabuwa gods. Akati kurei plus price yacho inenge pamusoro pamurosoroso. Wala ndakachipa racho rinoita mari. Tombotangira pane rakachipa. Tisatenda pa fair chapchapo. Tongotangira pa 4 wire. Ndo kadikidiki kanenge ndo katoti kadikidiki kacho. Katangira pa 4 wire. $400. $100 ari for mbudzi wa. Mbudzi dzosita mari. Ora dzedu noma. Kuningrini kunonzi kudande ma $10. Saurati 1 inotenga dzikari 40. Teka 40 mda. So nyama yacho asi impudzi dzinoروmbeswa here. Ndio kana ita price yakadaroka. Ambudzi ndedze ku breed unobreeda mogadzira rimwe breed plus ndedze ku Namibia dzinobva ku Namibia. Dzine value. Kana une mbudzi yoyo zvangofana kuti une mombe. Darani taikura chinzanzi nemombe dzangu ne 10 mombe nechi. Saka kana une mbudzi idzodzo iproject yekuti type dzinenge dzedu vanhu vechidika vari kukura mufana kunge tine ma projects anenge wayo because unongoni
kukoshwa. Saka mundara Makandiwa pavati kune mombe, kune mbudzi dzinodhura kudarika mombe. Ndozvatakatarisa idzi. Vanga vachitotaura chokwadi ndidzo mbudzi dzacho. Saka pane danga kapana pane matanga but panapa ezvinezvi because kuri kupisa dzakachila dzakachila because kuri kupisa dziripo panapa ndogona kuratidza. Hey, ndinonzwa panapa hanzi unokwanisa kutotreata magotsi aya semapets. Zvinoita yese yaunongoda kuita zvese zvinoita, chero ukada kutoita nyama zvinoita futi. Nyama yacho chinoita kuti idhurisise inyaya yekuti nyama yacho inonaka here kana inyaya yati inorema? Inorema. Kurema ndo chinonyanyaita kuti idhure stereki, but nyama yacho futi still inonaka. Darika pork, darika chicken. Mumwe muno saka kusati wanikawo mabhawa kai kwati nchigocha inekuti hati afford. Zvine zvasa zvakuita because ndofunga kg kana yakuzotengeswa ndofunga kg inenge ichifanira ku saka maya saka ndofunga ndosika isingawaniki. Ati mbudzi iripo kuchengeta ndidunyepa. Mumahoteli inosave here kana mumastate banket chichichichi? Ndakambonzwa kudaro but not kwese kwese, but kune vamwe kune dzimwe nzvimbo inokwanisa kubatika. Ndakanzwa kudaro. Imi what inspired you kuti muchitanga project ino? Because mundara Makandiwa wataura nawe kuti kune mbudzi chichichi ndo cheche mbudzi yanga vari kutaura prophet, but isusu chakanyanyita kuti pane mufeso wangu anonzi mash gods. Ndiye akanyatsondionesa, ndiye anganyatsoziva nezvazvo. Saka tangoipindira, saka ndakatoona kuti pamaprojects ese yakaipa iyi. Muno mari ndokwanisa kudzichengeta here because amunoziva kuti dzinoona pese dzinochengeteka pese. Hapana kana noise kana noise zvekutoti vanhu panext hawatomboziva kuti chii mune mbudzi panext power hawatomboziva chipuyo chakakula chikachila. Then kana ndichidatanga capital inini hangu handa mari yakawanda ndogona vanokamari kashomawo panopera mwedzi. Ndichida kutanga capital yandingaunganidze kuti ndizonzi ndazotangawo. Zvinenge zvida kuti manje ungotanga mchana. Unotanga nengani? Chero one, chero kadiki, chero kamwana, chero chi. Kari wani manje kakana yafana kuzo. Unotipa ini ndokuchengetera. Zvinoita kuti unoona then pakanenge kukura pepe. Zvinoita. Konyaya dzezvirwere hadzinetse. Idzi mbudzi zadzinetse because wangokanda mavaccines adzo chii zvatopera. Asi hadzidhuriwo kuchengetera sepfuura dzedu dzedu dzinotodhura kuchengeta because unofanira kugara wakavhura ziso. Dzinenge dzinochema stereki zviri idzinetse chero wakadziisa musango unongodzimirira because mhuka futi inenge ine kaumuka mairi inozotoziva kutiza kana vanhu hatizonyatsonzwa apa pakuti ndozonoitengesera kupi unomira nayo kumbare kana padelview. isusu pana mbudzi padzinouya kubva kuNamibia. Dzinonobva Namibia? Hadzitombogara mudaro. Dzakatomirirwa. Kune masekos adzo. Kune masekos adzo mudaro yekuti pane gurupu rembudzi rekuti mundaraunda vanenge vachipfunzana zvembudzi zvekuti unopesera kutodhiniwa kuti kwana udi umbotaura zvevanhu vanenge vachitaura zvembudzi. Vamwe vachikuziva kuti chigotoro changu souya ndinacho chinoita ginde. Asi pane dzinosvika 1000. 1000 dzinosvika but manje dzinotosvika dzine dzekuma 1.5 mbudzi 1 2000 mbudzi 1 ichitoverengero 1 million inosvika mbudzi idzodzidzi. Panonga mudhara ane chigotora chake so anochibhiga magrupu embudzi mamwe atiri anoonerera mudhara mbudzi idzi kutone vamwe vanhu vanotokudza kuti ndikuda dzese idzodzo usatombope kana munhu dziri 1.5 kudaro. Kuti ndoda dzese usatombope munhu bva watozoona kuti mudharo brains ake ndodziri bhobheta
teura hangu mbudzi tigare nadzo isusu kwete kumupa iye because iye papaameno ayo mdara vanhu vamwe vari kuona hatizive kune vanhu vanoda kutengawo mbudzi izozo vanhu vanodzidya vanochichi vachida kutenga kwamuri because right now vanhu vakutoziva dzinotengeswa nani so to support mash goals to support maskiri vanokubatai papi vanhu ngavangotibata Facebook Instagram but vanhu vada kuti tinyatsotibata cheche mudhara ndikunyebera vanotoziva pekutibata ndochokwadi munotsvaka maketi munoribvo maketi toida zvedu but togona kutozotanga taiti tone zvishoma pane zvikudiwa nevanhu plus tichiri kutanga maiziya maketi inenge totsvaka mbudzi ivo vatsvake maketi embudzi isati kutsvaka maketi embudzi hatisi kutsvaka maketi yakatokwana maketi mutoro vadiki kumaketi because every day chinzi kombudzi ziya rini mbudzi dzinouya rini apa tinobvumidzwa kupinza 50 after every 2 weeks and in terms of customs regulation livestock nekuboard saka hatitori pama1 asingaite but I think nekufamba kwetime tinge takukwanisa kuunza mbudzi dzakawanda mbudzi dzatogara tinadzo dzine dzakatotengwa kudhara serious dzakatengwa kudhara saka panapa roughly tine stock inotopfuura ka 6,000 7,000 roughly yakatowa dhara njanja kuratidza vanhu vanodzida mbudzi idzi asati ndamboona zvakadaro mbudzi dzakapenga shamari unozatika ine rimbosaiza mbudzi kai aiwa kayakura chikosaizawo mbudzi but inasaiza mbudzi mbudzi dzinodiwa nevanhu manje muri goti ka mukuita vanhu vanofunga tikutraya kuda kutsvaga vanhu vanoyazo kutenga kuti paitike mari faster paitike ona but serious imatotorbo totoda kutodai vamwe vanhu vatombomira kuti notimbokuita ikiu kana totombomira kutenga titombotanga dzatombowanda dziri kuno steady business business rakanaka shamari ona business rekuti tongoita handisida munhu anoyazotenga zviko zvinochimbomirai hata vanhu vanochema chanzi hakuna maketi iriko yakazara mbudzi idzi yakazara Spectra. inenge chirema zvakaita sei chii chinoita kuti tidhure kudara Well, pane nyaya yekuti genetics kana mbudzi yechibhoyi iyaya can go up to 2 years isati yakuzvarira mwana. This from 10 months yakutanga irumhanya apa that guy is just about between 10 and 14 months old, so less than a year. Slightly above a year or slightly lower than a year. But when you feed as a boy at a year and after 2 years, you can easily pounce 120 kgs live weight. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi